If the arrest is lawful, mutemo chaono tawala kuti zvoni achisvika ndizvika atora nemapurisa, he is supposed to be given access yekuti a contact anyone or whether a family member, a spouse cannot at the expense of the state. And pacho pautaura kuti akamubata, bvunza tana vazvinyatsokurondedzerana jima wacho kuti how was he treated. Mapurisa akamubata said the treatment with dignity, did they treat him like a human being. Chero zvikanzi munhu ari kuaccused kwanzi pane chakachakati, he is only accused until he is found guilty. Saka you must be treated with dignity and respect. When he's given a charge, do pass on roads. Either he's being held, can out to Johnny. We are supposed to pay the way I go for Abu. You want to find out time to check a lawyer, man. You don't send under your call, Mr. Nature. Most of the time, you know, you're going to be. Yes. So, can't you tell me about something? Come here, I'm going to tell you about family emergency. But it's more, you know, it's all just zeros and chocolate. Eh? Zvinenge dziri nyaya ndiki diki dzatsinya dzinofanira kutombotemesa musoro kana kana yanzi mutemo ndozvinhu zvekuti everyone must be equipped nekuti hauzive kuti hama yako kana kuti iwe unoirwa nedambudziko rini unosangana nenyaya dzakadai sorini. But when we say people must know, they must be equipped with how to navigate the justice system. Hani kuti tikubvunza kuti kodzero dzake dzakamira sei, kuti tikubvunza kuti makotsi basa rao responsibility yavo ndeye masituation akadai, mapurisa responsibility yavo yakamira sei masituation akadai, unongosingazivi. Manya, I just read, hey, Maria Wink, hey,